Alright, 31 January 2025 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nema-updates. Ukatoona ndatoya kudai so chibva uziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So kana uchinge uri panapa iwewe uchiziva kuti unodaidzira kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho ipoikani. Ndadzoka manje panapa pari kupisa. Ma-streets haana kumira zvakanaka because nyaya iri kutenderera mudariro iri kunzi president vakarohwa chinonzi chadona. Kana makabvunzwa chinonzi chadona yekuti unovharwa, kuvharwa chako chekuti unongoya wenyeberwa dhira. Muzati mutauni pane chimwe chavanoti chadona chekuti unonzi wona kuti padona marapo handi tunoshayana. Nyaya iripo inyaya yemuchinda uya wekubuda achiti ndakagadzira mota idzi ndakazodii. Saka nyaya iri kuzotenderera iri kunzi muchinda akanotenga mota kuChina bva achivadzwa kuti ndakadzigadzira. Apa nyaya yakunetsa manje yekuti machances ari high ekuti that guy anogona achitodzigonawo kudzigadzira, but pakuzoti ndiye akazoiinventa manje ndo panetsa nyaya ipapo. So ma social platforms ema-government officials vakawanda vanga vakaposta vachiposta azodai including platform ya president yacho vanga vari kulive. I don't know kuti akabva watobva kulive kuti vauye vachiatenda that guy. Saka nyaya iri panapa ndangosangana nethis post iri kuti interesting times, X accounts belongs to Nick Mangwana, President Mnangagwa and the Ministry of Information, Publicity and Broadcasting have all deleted posts about Chikumbutso's allegedly groundbreaking technology which claims to use radio waves to power generators, motorbikes and motor vehicles via a microsonic energy device. Ma platforms esewayo kusanganisira ya Nick Mangwana, ya President Mnangagwa, Ministry of Information vanga vakaposta vachida kubhilivhiswa vanhu veZimbabwe the very day pazvakapostwa. Chaka zvakandakira ndechekuti internet ikanganwe ende isusu edu hatidelete mavideo post edu kuti vanhu munyatsoziva kwatiri kubva nako tichienda nako. Takatozvitaura tikati this guy is mota idzi dzakanzi dzakagadzirwa kuChina musi wakati nekambani inonzi chakati. Vanhu vakati hanzi imimi muri ma-enemy of progress. Nhasi zvakunyadzisa vanhu vacho vaitaura zvinhu izvozvo vadeleta maposts. Ameno kuti munopaonawo sei papa because ukatoona tatoya kudai soka unongotoziva kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Nekuti chinhu chatanga kundinetsa nje kuti kuti kana president vachirohwa chinonzi chadona, that kind of chadona, vachivharwa zvekudaro zvakapusa, what more ma-resources avari in charge of zvinhu zvese zvenyika zvezve vanogona kurohwa second, kurohwa paper 2 because vanowanza alright. Saka vanodyira dhiri zvakapusa kudai so. And the funny thing is kuti munhu angatori kulive obva auya otoconvincwa kuti atombosiya zvaari kuita zvelive anofanira kunge achitofara nemhuri yake achiita zvaari kuita. Normally aisomboenda kuma-vacations outside the country, but these days vakungoitira vari padheni. Vamwe vanenge vachitaura kuti inyaya yekuti vanotya kuti vanodzoka nyika yaenda kwakutotonga mumwe munhu. Vanhu vanoita zvakasiyana-siyana unoziva zvinotaurwa zvipere, but iyo haisiriyo nyaya yetaura kuti titaure nezvayo. It's a topic for another day. But zvanhasi nyaya iri panapa iri kunetsa ndeyekunzi vakarohwa chadona. How come kuti vanovharwa zvinhu zvakapusa vane vanhu vanenge vachinzi intelligence dzacho basa radzo ndedzekungorohwa vanhu chete here kana zvaya zvekungoti kutiresa vanhu vari kuita against the ruling party vachitadza kuongorora zvinhu zvakaita seizvo because chinonzi intelligence chii ndo zvinhu zvavanofanira kunge vakagara vari padhuze nazvo. Or maybe intelligence yacho type yevanhu vaya vekutoti havatombogara vabata mafoni vanotambira kure neinternet because most of them zvavo nongozviziva vakomana vacho zvinonzi internet chii havazviningirikini pamwe vatozisati vambobata mafoni because kana vari vanhu kuti vanobata mafoni vaifanira kunge vonozevezera kumukuru kuti muchinda uyu mota iyi dziri kunzi dzakagadzirwa kuChina nekambani yakadai. Saka mboberai kuti majournalist auya achitora nyaya iyi munhu achiudza nyika ineyi kuti ndo zvaakaita akagadzira mota idzodzi. Ameno muri yeZimbabwe ndiudzei munoionawo senyaya. Ngatisangane comment section ndatovhura iko zvinhu izvi. Kana uchingori panapa uchida kusenda ma-audios if you have something to say about the current situation that is happening in Zimbabwe or anything chaunofunga kuti chingakwanisa kungoedha value about chinhu chiri kuitika kana kuti kungotizivisa, namba ndichasiya pascreen. Mokanda ma-audio ngaauye tiri kumada zvisingaite kuitira kuti tinzwewo vamwe vanhu vanzwe ma-voices, vanzwe zvamuri kutaura ikokoko zvichisvika ikoko kwamuri kuchema kwamuri kugunun'una kwacho. Nyaya yandiri kuda kutaura pazuva ranhasi, ndarageza vanobva kusaidi kwandinobva inini. Ndarageza nyaya yenyu muchiuya nayo yanga yakanaka kana vachinzwa maaudio idai. Nyaya yenyu yamuri kuuya nayo yanga yakanaka, asi mauwiro amakaita makashaya vanhu kugara navo pasi vonyatsokukuudzai kuti opposition
haisi yekuamerica kana yekusouth africa kana dzimwe mhuka dzakabuda mugame park. Opposition vana vemuno muzimbabwe vanova vana venyu nevazukuru venyu vari kuchema kudzvanyirirwa kwamuri kuziva imimi kuti kwakaitika kubva 2008. Munozviziva imimi Mdarageza kuchenjeri kwenyu kwamunogara uko. Zvese zvaitika munana Adam nana Sanya TV zviya nana Peni vachiita nana Chakare vanhu vachiurayiwa zvese Mdarageza munozviziva. Inini semafungiro angu ndandakatarisira kuti dai maida kuti vana veZimbabwe vasumuke masumukiro avakaita vachibvisa vaMugabe, mungadai makauya muri kusaidhi revanhu vari kuti kwete hatisi kuda kunzwa chinhu chinonzi ZANU-PF. Ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete, gavhumendi inotsiurika kwete gavhumendi isingatsiurike. Imimi mungadai muchitongouya kana maida kuita kutozvimirira kuti tatomira semaovheti takuda kuti timbotora nyika yacho. Opposition kana varipo veopposition uyai tibatane tiite chinhu chedu chimwe chete, kwete kuti mutaure kuti takuda kuti tichinje ZANU-PF tichiisa kuZANU-PF. Ipapapo ndo pandakaona pamakarasika. Takachinja ZANU-PF tichiisa kuZANU-PF 2017. Ndarageza hazvina zvazvakatibatsira, ima kutochemawo nazvo, hazvina zvazvakatibatsira izvozvo. Takatengesa mombe tichitenga dhongi rakaora rine honye dziri kutitambudzana nhasi dzamuri kuziva imi kuti honye dzacho dzakutokunhuhiraiwo kubva kuno kuHarare munhu wacho wakusvika nekuchenjeri kwamuri madzamara masumudzi womusoro kuti aiwaka matikuvadza nehwema. Imimi Mdarageza 2017 vanhu vemuHarare mava musina kana 1 siti reZANU-PF, yanga iri MDC, yanga iri opposition. Kana siti 1 yanga isina ZANU-PF. Nanhasi ndeye kudzvanyirira vanhu vakabvisa vaMugabe pachigaro. Crowd yakanga iri murodhi yakanga iri opposition, but makazodzoka muti chinhu chedu. Ndo zvaonerera vana veZimbabwe kuti aiwa kusaidi kwamuri mawiri amamaita anga akanaka, but hatisi kuda kunzwa muchitaura kuti tinoda kubvisa kuZANU-PF tichidzosera kuZANU-PF futi. Aiwa kaMdarageza, kana muda kuda Mdarageza, kana makuda kudaro itai chinhu chacho mega. Asi but tiri kuziva kuti kuita kwamakachiita muri mega muchitaura zvamakaita paya musina kuenda kusaidi kune ruzhinji, kune pofu ichakumiririrai. ZANU-PF ibere rinokudyai manje so ipapa makutosonewa izvozvi makutosonewa. Asi dai makauya makamira makabva maenda kuopposition kuti kwete vana veZimbabwe tiri vanhu vamwe, ahwina hatibvisei nyika kune uku kwairi. Anenge ahwina mwana womuZimbabwe wese ahwina, nyange anganga akata grade 1 nyange grade 7 ngatimutsigirei, ndiye ahwina. Izvozvi mungadai mine crowd yekuti kana kutaura kwacho kana izvozvi murodhi mungadai makazara, but makuita zvinonzi vanhu vari kuZANU-PF ndivo vane macertificate ekutonga nyika. Pasina munhu weZANU-PF hapatongeke nyika. Aiwa Mdarageza, ipapapo ndopamakarasika ipapo. Mamauya zvakanaka, but matauriro amakazoita muchitora nyika muri kuda kuti vanhu vabvise ZANU-PF kuZANU-PF. Izvozvo ndozvisade vana vemuZimbabwe vangwara havachazvida. Bhora iroro munorikava muri mega, ende toziva kuti matauriro amakatoita vamwe venyu vakutokurongerai plani wedha kukonzeresai tsaona, wedha kukuisira vaziva. Manje tokunzwai munzi makurwara, manje tonzwaunzi marohwa nemotikari. Ipapa kana unzi masungwa maendeswa kuchikurubhi makupuwa sadza rine panaleni mochongwe, munozviitwa manje so Mdarageza nezinyaya yamakaita. Dai endai panzvimbo, maenda panzvimbo motaura zvinhu zviri panzvimbo zvinopa kuti muwane support. Zvamuri kutaura kwese uko kwakaora kushande chinhu. Hapana anoda kubvisa ZANU-PF aisa imwe ZANU-PF kuti chiwenga ndiye Mnangagwa mwe chete. What is the difference?